Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitopa changu. Mukoma, patainge tichikura pane chimwe chiitiko chakamboitikawo pamba pedu, chiitiko chekuti chakashamisa ruzevha rwose zvekuti vabereki vangu vakatombosvika pachinzvimbo chekuti vakatomboda kutodzingwa muraini, asi mushure mekunge vazoripiswa nasabhuku, zvinhu izvozvo mukoma zvakabva zvazongoti zii. Hapana kuzombogara paitika chishamiso zvekare. Zvinhu izvi dai kwanga kuri kunzi zvainge zvakaitika isuwo tava mature enough. Inini mukoma ndingadai ndakambogara pasi nevabereki vangu ndakakwanisawo kuvabvunza kuti zvose izvo zvakaitika, chishamiso ichocho chakaitika, ivo baba naamai ndo vainge vakakonzeresa here kana kuti vanhuwo vekutoti vainge vachitongoroyewa? Zvakaitika mukoma ndezvekuti pamba pedu vanhu vaiti kana vachidarika uri usiku paibva patanga kuonekwa hanzi moto uyu hanzi wainge uchipfuta uri pamusoro pehozi. Saka vanhu vakatanga vachiona moto iwoyo uchipfuta. Kudzamara hanzi vanhu vaiti kana vachidarika nepamba pedu, moto uya waiti kana wauona moto iwoyo hanzi waibva wazoburuka uchitorakidza kuti moto uyu unenge uine chimiro chemunhu. Hanzi waitoburuka zvakanaka-naka wobva watanga kutenderera chivanze chose, then moto uya waibva wazongonyangarika. Zvose izvi mukoma zvakati zvaitika mushure mekunge sabhuku azouya kuti ange achizotaura nababa vedu. Sabhuku akabva azongomuka akazvimba gumbo, ende sabhuku ivavo mukoma gumbo ravo kuti ringe richizopora harina kana kuzotombokwanisa kupora. Vakazotongofa vaine chirwere chiya hanzi chinonzi elephantiasis. Asi zvinhu izvi zvakatanga mushure mekunge ivo sabhuku vauya kuzobvunza kuti ko zviiko zvainge zvichiitika pamba pedu, izvo zvekuti vanhu vaipota vachiona moto, hanzi moto wainge uri pamusoro pehozi. Mukoma, moto uya wakati watanga kuonekwa hapana kana kumbopera mwedzi. Umwe musi takati takarara so ndokubva tatoona kutoti dzimba dzose dzainge dzaita kuti ngandu dzichitsva. Mukoma, takangobuda tisina kana chatainge tiinacho. Hembe idzo dzatainge takapfeka pamuviri ndo hembe dzatakangokwanisa kungobuda tiinadzo. Zvinhu zvose mukoma zvakangotsvira mumba imomo. Asi chakanetsa vanhu pamoto uyu ndechekuti dzimba dzose dzakatsva, asi hozi ndo yega yakangosara isina kana kumbotsva. Ende moto wacho zvawaiita ndezvekuti waiita zvekukwakuka. Waiti kana wapisa imba iyi, then moto uya waibva wazokwakuka, waitoona moto uchiita zvekubhururuka kuita sekunge pane munhu ainge achikontrola moto iwoyo wobva watoenda kutonopisa imwe imba yakashamisa vanhu kuti ko imba iyi yatsva sei. Pane bedroom iro rainge riripo, but bedroom iri rainge richinzi nababa ndo ravainge vachida kuti vange vachizotanga kugara mariri, but bedroom iroro mukoma rainge ratova nemakore, rakangokiwa. Ivo baba naamai vangu vainge vachitogara mune chimwe chimba chematanda, because zvavakaita vakati vaputsa bedroom ravo iro ravainge vachimbogara mariri before, ndokubva vazoti vainge vava kuda kurinovheta. Saka vakatanga vangovakawo kamwe kamba kematanda, ukuwo baba ndo vainge vachirinovheta bedroom riya. Imba iyoyo mukoma yainge yakanaka because yaitova nemazen'e, ine design plan yakanaka, but imba iyoyo mushure mekunge yapedza kuvakwa imba iyoyo yakati yapedza kuvakwa yatopendewa mukoma zvakanaka-naka, yaitova nekavheranda kainge kakanaka. Then vabereki vedu vakabva vazongoramba vongogara muimba yematanda. Imba iyoyo mukoma kunyange dhoo rayo yainge isitomborina dhoo rainge rakanaka, waitoita zvekutosumudza dhoo then wobva wazosungirira dhoo iroro padanda.
I think kuti vabereki vangu vakagara muchimba ichocho chimatanda kwe2 years, then pamusha pakabva pazotanga kungoonekwa moto uyo wainge uchibvira. Asi moto uya mukoma wakati wabvira wakabva wazokwakuka ndokubva wazotanga kupisa mazen'e. Munoziva mukoma, zen'e raita kunyunguduka richibvira, vanhu vakatarisa, so moto iwoyo wakapisa simbi, ukapisa zvose izvo zvainge zvirimo mubedroom imomo. Asi imba isina kubvira ndo Hozi. Dzimba dzose mukoma dzakati dzatsva kudaro, takabva tazongotanga kungorara takangoungana mukaHozi ikako. Baba vainge vachingoti vachanodana hanzi umwe bhiridha wavo apa kunzvimbo kwacho kwavainge vachitaura kuti ndo kwainge kuina bhiridha wacho inzvimbo yekuti kwainge kuri kure mukoma. Takabva tatombogara zvekare kwenguva refu tichingorara mukaHozi ikako. Tainge tichingorara takangoita zvekuungana like makonzo. Then one day mukoma takatoti tabuda taendawo kunotsvaka chekudya because chikafu chose chainge chatsvira mumba. Ndo patakabva tazongonzwa yava yowe vanhu vainge vaungana zvekare pamba pedu vachizama kudzimura moto. Hozi iya mukoma yakatsva yose, zvitina mukoma zvakatsva kusvika zvitina zvaita zvekutsemukira nekuda kwekutsva kwazvainge zvaita. Zvinhu zvose zvainge zviri mukaHozi ikako mukoma zvakatsva. Asi chishamiso chakaitika mukoma ndechekuti pazvinhu zvose izvo zvainge zvirimo mukaHozi ikako pane rimwe bvumo iri rainge richingonzi rainge riri rasekuru vedu, baba vedu netsvimbo yavo. Zvinhu izvozvo zviri zviviri ndo zvega zvisina kutsva. Asi mushure mekunge vabereki vedu vazoshayika, zvinhu izvozvo zvakabva zvazongonyangarika. Kana zvichitaurwa zvinongonzi zvinhu izvozvo zvakabiwa nevamwe tete vedu. Tete ava mukoma ivo zvavanongotaura vanongoti, inini kana zviri zvinhu zvababa, please remove me from your conversation because zvinhu zvemufi ndinozvidiko inini ndichinamata. So mukoma, izvi ndo zvishamiso zvakaitikawo kumhuri yekwedu. Chekutanga ndechekuti dzimba dzababa dzose dzakatsva, then chinhu chisina kungotsva pazvinhu zvose izvo zvainge zviri mumba rainge riri bvumo rasekuru zvekare netsvimbo yasekuru. Asi mushure mekunge vabereki vedu vazoshayika, zvinhu izvozvo zvakabva zvazongonyangarika. Vanhu vakabva vatanga kuti vatete ndo vainge vatora zvinhu izvozvo vakazviwandisa. Asi vatete nanhasi uno vanongoti inini handina kana kumbogara ndatora zvinhu izvozvo. Hamenowo mukoma, zvimwe kudawo vatete vanototaurawo chokwadi kuti havatozivi kuti zvinhu izvozvo zvakaenda kupi. Asi zvinogara zvichingondinetsa kuti asi paya chii chakambonyatsokuitika. Ndokusaka ndati dai zvanga zvakaitika inini nevanengena vangu tava mature enough, vabereki tingadai takagara navo pasi takakwanisawo kuvabvunza kuti ko chakambokonzeresa kuti dzimba dzose dzinge dzichizosvika pakutsva chainge chimbori chii? Chainge chiri chipoko here chainge chichionekwa chakagara pamusoro peHozi, kana kuti wainge ungoriwo moto waitumidzirwa nevaroyi? Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa yakabva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu, please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi pamusha pedu paigara pachingoonekwa moto wainge uchibvira. Maybe chainge chiri chipoko chasekuru. Zvakangoma hazvo vedu, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi? Inini ndikuda kureururawo izvo zvandakamboitawo. So mukoma, ndakati ndatorwa nemurume wangu achindibvisa kumusha ndokubva ndazotanga kugara naye muguta guru reZimbabwe rinova riri Harare. Zvino murume wangu mukoma, dambudziko rake rainge riri rekuti munhu ainge aine chivoko chegudo. Saka zvakaitika ndezvekuti
kubva zvaakanditora achindibvisa kumusha achindiunza muHarare. Munhu wekuti akabva azotanga kundishungurudza ainge achiti paanenge ari kubasa kana akangondifonera aibva ati izvezvizvi watoswera muswere wese wezuva wakatozhadabura makumbo ako uchirara nanhingi nanhingi. Mukoma zvinhu zvekuti zvakabva zvazotanga kungondishungurudza ende ndikudawo kungozamawo kungodzidzisa vanhurume out there kuti kana kuri kunzi unenge uine mudzimai wako waunenge ugere naye, please musazoti pose pose unenge uchingoti kumudzimai wako uri hure, nekuti zvinhu zviya zvinozongoramba zvongomushungurudza zvekuti iyewo semunhu anofunga anobva angoti kana murume wangu agara achingonditi ndiri hure, saka zviri nani ndinge ndichizongoita hure racho. Saka ndo zvainge zvichiitika pandiri. Murume wangu mukoma ainge achitondiabhuza chaiko nemashoko. Dzimwe nguva aiti paya kana takarara tose, kunze kwekuti ange achizoitawo romantic kwandiri, iye aikwanisa kutondituka obva atoti izvezvizvi ziburi rako rakashama. Chii chakonzeresa kuti ziburi rako ringe richishama mukoma? Mashoko iwawo mashoko ekuti haumbozvifungidziri kuti murume wako apa ari pamusoro pako angaburitsa mashoko akaora kudaro, mashoko ari very poisonous, anorwadza kudaro. Asi murume wangu ndo zvaainge achindiudza izvozvo. Mukoma, ndakazorarama upenyu hwekuti hwainge huri upenyu hwainge uchirwadza. Ndainge ndava kusatombokwanisa kuenjoya marriage zvamuchose. Aiti kana apedza kukutuka kudaro, dzimwe nguva aibva akuti kurura hembe, ende ainge asingakururi hembe iwewe, waifanira kuti unge uchizvikurura nhumbi woga, ende by the time yekuti munenge mava kuzorara mose, mafeelings ako anenge atokudestroya already. Ende aizoti kana aona kuti iwewe unenge uri dry semunhu anenge arwadziswa, aibva akutuka over ati ko ungagotota sei nekuti watoguta muswere wese wezuva, handiti waswera uchipiwa nanhingi iwewe. Apa munhu wacho waanenge achiti ndiye aswera achikupa anenge atori kana murume wemunext door. Apa munhu iyeye anenge atori nemukadzi wake. Zvaaizoita mukoma ndezvekuti aibva atanga kusvipira mate nengo yake obva atanga kutorara newe. Apa ainge asitomborina basa nazvo kuti uri dry here kana kuti hausi dry. Kana ukakomplaina kuti zvaari kuita zviri kurwadza, aibva ati aiwa, the more yatichaita the more yauchanzwawo kunakirwa. Ende mukoma, zvinhu zvekuti zvainge zvichirwadza. Nekufambawo kwenguva mukoma, ndakazongova munhu wekuti ndainge ndava kungogara ndakasuwa kudzamara umwewo murume ainge achigarawo pamba ipapo patainge tichiloja, azongotanga kungoita friendship neni, but murume uyu ainge atoriwo nemudzimai wake, but mudzimai wacho nguva zhinji ainge achigara kumusha. Saka murume uya one day akabva azongonditi hai, neniwo ndikabva ndangoti hai back. Akabva ati ko hausi kuda here manovels? Manovels ndo andainge ndichifarira. Murume uya akabva ati ndine rimwe gurupu remanovels, ndokubva ndazoedhiwa mugurupu riya remanovels mukoma. Saka nguva dzedu zhinji tainge tichingokurukura, but taikurukura tiri mugurupu riya remanovels. Akabva ati izvi zvinokwanisa kuzokonzeresa. Saka inini zvandava kuita ndezvekuti ndava kutenga rimwe sim card, ndobva ndarejista imwe WhatsApp, chidilita namba dzangu mufoni mako, so that kana tichizotumidzirana manovels tinotumidzirana manovels nenhamba idzo dzisingazivikanwe nemurume wako, otherwise unozopinda busy. Panguva yacho mukoma hapana kana zvandainge ndichimbosuspecta. Ndiri munhuwo wekutoti ndainge ndichitongodawo munhu wekuti ndinge ndichitaura naye. Saka akabva azochinja WhatsApp ndokubva anditi hai zvekare. Iye akabva azoexita gurupu riya remanovels ndokubva azojoiniswa zvekare nedzimwe nhamba dzake nyowani. Panhamba pake mukoma ndakati ndichinotarisa profile picture ndokubva ndatoona kutoti ainge akatoisa umwe mukadzi. Ndikabva ndamubvunza kuti ko mukadzi uyo wawakaisa ambori ani? Kazi mune
girlfriend chenyu kani, nekuti kana muinacho ndida kutokureverai izvezvi. Ndokubva tatotanga kutoita mamwe majokes mukoma. Ndopa zvakatangira ipapo akabva ati kana anditomborina, nditori munhu wekutoti ndinotongozvikuvadza zvangu nechimhandara maoko. Saka mukoma semunhu wekuti kainge kari kekutotangawo kuti ndinge ndichitaurawo nyaya dzinonyadzisira nemunhurume, zvinhu zvekuti zvakabva zvaita kuti ndinge ndichingofila very weak, because murume wangu nyaya idzodzo inyaya dzekutoti haatombodi kunzwa dzichitaurwa nezvadzo. Saka inini nemurume uya tainge tava kungoramba tichingotaura. Ndaiti masikati paya murume wangu paanenge ari kubasa, iyewo murume uyu paanenge ari kubasa, tinenge tichingotaura tichingotumidzirana majokes. Then kana murume adzoka ndaibva ndazongodilita chat rangu, murume obva azongotora foni oscrolla achida kuona kuti hapana here vamwe vanhu vandiri kutaura navo, even though inini nemurume uyu taizotanga kutaura mugrupu riya remanovels. Taiti kana tichitaura tainge tatova nekasecret language kedu ako katainge tichitaura nako. Iye aingofungidzira kuti ainge ari umwe munhukadziwo wandainge ndichingowirirana naye. Kudzamara baba vaya mukoma vazonditumidzira rimwe novel rechishona rainge rakazara zvinyadzi zvekuti ndakati ndichiriverenga novel riya mukoma, apa ndainge ndiri ndega mumba, ndakabva ndanzwa kuti panapa ndainge ndatobatwa neshavi rekuti kana painge paine murume ainge ari padhuze neni musi iwoyo ndingadai ndakamupedzera. So baba vaya vakabva vazonditi waverenga here novel? Ndikabva ndati ndariverenga. Zvikanzi uri kunzwa sei? Ndikabva ndavaudza zvose zvandainge ndichinzwa. Vakati zvino uchadii? Ndikati ndichatomirira zvangu murume wangu kana adzoka achibva kubasa. Vakabva vati kuzoona adzoka achibva kubasa, ko hazviite here kuti ndingonzvenga pabasa ndingouya kuti ungondirakidza kuti uri kunzwa sei mukoma? Ndikabva ndati kana uchida huya. Ndainge ndichingofungidzira kuti munhu haambouyi. Pasina kana 30 minutes mukoma ndakarohwa nehana, ende ndakaita zvekutodonhedzera foni because maoko angu akaita kudedera nekuvhunduka kwandainge ndaita. Mafeelings andainge ndichinzwa ainge ari too high. Baba vaya vainge vasvika mukoma. Vakati vasvika ndokubva vapinda mumba, tikabva tazoita zvatakaita. Kubva musi iwoyo inini nababa ivavo hatina kana kuzombogara tarekedzana. Kudzamara murume wangu achizowanawo basa in another city, ndokubva tazobva muHarare tichienda kuya uko kwainge kwawana murume wangu basa. Asi nanhasi uno inini nababa vaya hatina kana kumbogara takarambana. Hatisi vanhu vekuti tinotaura tose 24/7, asi tinongotaurawo pano nepapo. Asi chivimbisano chedu ndichocho chekuti patinenge taonana tinongotangira patakagumira. Kana kuri sekufacebook, ivo vanotoshandisawo rimwe username rekuti it is not even suspicious. Murume wangu Facebook yangu anotoishandisa, and sometimes anotombosangana nawo mamessages avo baba ivavo, but haatombonzwisisi kuti munhu iyeye ambori ani. Ndo confession yangu mukoma. Hei, zvakangoma hazvo vedu vanzvadzi vedu ava vakabva vazoti keke mukoma, regedzai zvangu ndinge ndichiseka nhamo serugare. Hanzi mukadzi ishuwa kana akuhurira haufi wakazvibata mukoma. Never. Kana anyatsofunga kukuhurira kumubata zvinonetsa. Zvakangoma hazvo vedu naye chokwadi chekuti mukadzi kana anyatsofunga kukuhurira kumubata kwako kunonetsa. Please tiudzeiwo ko vaya vemaconfessions avoka makazoenda kupi? Kana kuri kunziwo wakachita your partner, please come to my inbox tobva tazoverenga your confession.